Hello guys, nyaya iri panapa yandau yanayo nhasi inotorwadza. Zviri kunzi izvo All Night Prayer Goes Wrong, sini rechinhukadzi rinoda shurwa zvekutsinye kugomo reminamato. Kune mukadzi akabhinyiwa kugome aenda kundonamata kugomo zvema Night Prayer zviya zviya. Guys, ndisati ndapinda munyaya zvese rinoda kutenda vese vakasubscribe to this channel. Nivasati vasubscribe guys, ndichitapana chikumirira subscribe. Kitra pese patuno uya ne mavideo manyuwa na mudarikiri guys. Nyaya yaka mira yaka daziri kunzanzi. Mapurisa ari kutsvaga murume akabira madzimai maviri uye akabata chibharo umwe wacho mushure. Mokunge vaenda ku All Night Prayer kumuchinjikwa Mountain inichinamora Mashonaland East pa weekend. Vakadzi vaviri ava vane makore 34. Uye 33 vakabirwa mari nemaserura nemurume aiva akapakata banga akabvunza pahuviri hwavo aida kuitwa lulalula zvechisimba kubatwa chibharo. Murume uyu akabata chibharo mukadzi wamakore 34 asati atiza kubva panzvimbo. Police spokesperson for Mashonaland East Province, Inspector Simon Chazovachi, vakatsinhira chiitiko ichi vakati vakadzi vaviri ava vakareporta nyaya yavo kuchinamora police station. Mapurisa ekuchinamora ari kutsvaga murume akabata chibharo uye akabira vakadzi vaviri avo vaive vaenda kuminamato yehusiku hose. Guys, ndo nyaya chona iyoyi mamira yakaita. Vanhu vanga vaenda zvavo kundoshumira Mwari kugomo. Then kwakusanganawo netsaona yekurepewa kubhinyiwa. Kwakubirwa mafoni. Guys, zvinhu zvinorwadza zvinotosiririsawo kuti vanhu vaenda kundotsvaka Mwari. Then wosangana futi naSatan ikoko. Ndozvandakuya nazvo guys kuti mungonzwawo. Thank you guys nesupport yamunopa pa this channel. Thank you very much. Like a bell cut.